Iye itai mukumuona sei nei? Watanga. Akuda kuti aende. Watanga. Ah, kana unhu hwake muri kuhuona sei? Adi. Mukumbiriro waakaita bamukuru mari ma 52 kana ndimiwo. Aiwa. Eh. Vanhu havani vanozivana kubva kumusha. Ah, nyangwe vakazivana kubva kumusha but tinonyadzisirwa kavaenza. Ndika bamukuru vakabatsira isusu. Vakabatsira. Chionai ka manje akukumbira ma 52 eh? Aiwa kavanozivana. Ah, zvimwe zvacho Kunyuka hazvichaiti kunyuka mwana wakazivana. batosa. Havasi Anoti vakazivana. mwana tarisei muone. Kana mwana achiona kubva anoita sei? Mwana upi? Iye shorai ka uyu. Ah. Shorai wakamuregerera kubva kudhara. Wedu we Wanzwa? musadaro. Izvo Shorai izvozvi zvinoitwa naShorai ka. Dai waimbonyatsomuona. Dzimwe dzimwe ndo ndikamutarisa zvangu ndinyatsona kuti right. Wakachaidza mwana. Imi makagara makangovenga mwana wangu imi. Anoita sei shorai? Aita sei? Asi dambudziko rako iwani rekungoti iwewe uri kungoveka Shorai but vanozivana nabamukuru kubvira kudhara. Mari dzaakumbira vanozivana kare. Mwana wako ndiwe ndori nhubu iyi. Dai wanga uri mumwe munhu ka. Tainyatsotsvaga mwana wako wonyatsoziva kuti mwana wako chikonzero ndechii. Ende mwana wako dai kuchimbosota misika gwe isingaiti. Ende wakamuregeredza isingaiti. Neone. Iwe unoona kuregeredzwa kwemwana wangu kuti zviite sei? Kana takaroorana uine mwana wako. Eh. Handiti ka ndiwe nditese. But handigoni kunyanya challenge mwana wako zvokuti andowani zvinomurwira. Ndiwe duka tese kasi kachimubatana semwana wako sei kubva wamudaro kubva wati mwana ane musikanzwa mwana anozodiya zodi aita sei mwana wako? Batire shamhu muroyo unotozonzi ah baba aya vanomurwa because haasi wavo. Aiwa ka iwe kurova kwacho unenge wakutorova zvekutorakidza kuti haasi wako zvishuwa Zvaka- zvinazitoboda hangu zvaka- mwana wangu. Eh, ndizvo- Handitombodi handitoona zvauri Wachipanga baba. Ndize. Eh, sinoishi. Zviri sei? Mushi. Wabozvo. Pamazozvigadzirira mega chingwa. Madi undidzo ndanyatsa kugadzirai kana ndabudisai mazai. Ah, kana ndatongoona pasina ngari pazvimwera. Mm. Nzara ikavhika ndise chingwa ndatongoona chingwa chiri munika neti ndikati ah kandidii. Ah, muri kuswera henyu pamba nhasi. Ah, ndakadiwe ndatozobuda zvangu time time ndakunoona bhora. Mm. Ko kari kuzwana. Sure. Kwari. Ndarikwa nhasi makuseni aya. Ah, ndatoona kaguma kupenya penya asi kana. Ah. Samune unenge zidhuku riya unenge uchiita sei? Ndozvinenge zvichidiwa kaunzi tiitewo pabasa. Papa ndichatorisunga kuti zidhuku raro. Bvudzi rangu ranga ranyanyosungana. Ndosaka uri kuona kuti wakutsuka musoro, wautsuka musoro ngemachisi. Ayo, ayo. Zvandakaita mari yandakapiwa nabamukuru iyani. Bva ndati handi vakandipa ma 5 mairi. Ndobva ndachiti 5 yacho. Ndobva ndarukwa free hand kuno kunodhura free hand. Bva ndarukwa 5 yacho. Imwe 5 yacho ndoyandotumira futi mbuya wangu. Vataura kuti mumba hakuna kana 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 mafuta kana kana shuga. Manje inokwana. Haikwane. Haikwane. Ndaenda kuti nditotaura namadam tine madhiri edu. Vaindipe nhingi ke. Makuita madhiri. Mamwe acho madhiri acho unenge usinganzwi kuda kutomaita but unozoita sei? Unotozongwereka wakutongopinda mumadhiri. Unozwa Unenge usingagoni kumaita madhiri wotozoguma wapinda mupaya. asi achiitwa nevamwe. Asi achimboitwa nevamwe wotozoguma wapinda futi mumadhiri acho. Nokuti unenge watoona kuti ndozvipo. Nai baba. Baba. Mamuchizviziva here kuti mudzimai wenyu haakutrustei? Ah, watanga. Ndingangoti hangu kunge ndakungwarisa. Asi zvaingondinetsa munoratidza kuti muri munhu ari right. Asi haakutrustei. Anditrusta ezi. Haatokutrustei. Iwe chaita kuti uone izvozvo. Muzoita here kutaura zvimwe zvacho ndangoti Hatozotauri. munoita kunge munhu akanaka musi uye ndakakunzwai muchinamata mavhesi ekumasowe ndikati ah ko murume uyu koinda hanzi makahura nemusikana anga ari pano shuwa anga ariwo kwamuriwa kwedu zvamusana tanga topinda pano vakabva vatoti ah sezvo murimi vanhu vacho vekwamuriwa mungwara kuzonditora murume haa vambokutrasai havavimbe nemi ndaitoti pamwe kana ari mabasa amunenge muchiita ii hazvidi kuti kana makagarisana muzouyu muzotadza kutrustana baba regai nditsvage Aiwa, madam toro ndovawana here Naiwe. Kama muchitaura nyaya dzidzi nayo. haa kana zvinhu ndakatanga tozviziva musi ndichitotanga kutosvika but ndaingoshayawo mukana ndaisaziva kuti munhu ari right ndakatozoona kuti muri munhu ari right ndosaka ndatowanawo mukana wekuti ndikuudzei Raude. isina ndai ndakuudzai esati but kungotaurawo senyaya Ah, it's okay. Musi wandatanga kusvika ndakatonzi ungwarire kutora murume wangu because vasikana vekwamuriwa muri kutora vasika varume vangu. Ndiyo body. Ah, ini ndikatova ndagara handiitawo izvozvo. Vanhu Family vanenge chechi. ah, ngazi pamusoro vangu. Ah, chega yangu ndiende baba. Ah, ah. Ndiite madhiro Chandaona andaita. chinhu wani. Mm. Ndachimbokurevererewo. Ndakureverera Ndakureverera madam wako achiti ndakudzinga dao but nyaya unenge unodzida iwe. Kundinyengetedza sei? Wakwana kwana munyaya dzese idzo wanga wakwana nguva. Kundakwana here munyaya kana kuti ndeichiudzwa munhu imi? Ende zvese uratidza kuti unoda. Zvipi? Ah. Ino chirega tichaona hanti chirega iti hani manzi muri wekwamurewa. Ii, but Unodzida nyaya. ii, musadaro kana aiwa kana ndiri nyaya. Kungotaura handiti zvi. Chavanenge vada kutondidzingira chii? Basa ndoita Akaona wani. baba pana chikubvunza chibvunza muri kunyanya kuchena chii? Inya iyi nyaya unodzida stereki. Ah, Chinoitika ndechekuti vanenge vada kundidzingira vanenge vaine nyaya dzavo dzavanenge vachizoti ndinoziva saka pano Nyaya iwe. Ah, panonetsa ndingazwa kuti ndinoda nyaya baba pamusoro. Naiwe. Asi pane imwe nyaya iri secret yandisiri kuziva. Inyaya yeizvi. Tikungoona kamaitiro kamuri kuita kuti tinoda kudzinga musikana uyu. Ko nyaya yekudzinga musikana uyu yapinda papi nezvamusiri kuziva? Ai, unoona kuti chii? Chaita ndibvunze. Pane zvimwe zviri pamwe. Kune imwe nyaya dzimwe nyaya dziri kuseri dzandogona kunge ndisiri kuziva because haunga from nowhere kwangotanga kungoti Nyaya yandikuda kutongoitira kuti itai aendeka inyaya yekukumbira kwake mari kuna bamukuru unhu hwake chete. Hapana Izvozvo bedzi. imwe izvozvo. Zvega ndozvandikuda kuti itai abvire pano. Asi plus pane pavakakomplaina here? Ayo kukomplaina havana asi mupfungwa mavo nemwoyo mavo zvinenge But zvirimo Reza- havazotauri. Reza haasi munhu kwakuti tingangotaura kuti angazo kana kuti ane zvimwe zvaakakudza. Aiwa zvavakandiudza kwenyu vanondiudza kuti Saka uiziti mabva manyanyobata musikana. aiwa horaiti nhasi zvikutangira pana bamukuru vamati anozivana nawo kumusha kwakazozviita kumwe munhu. Ah, hambodaro. Iyoyo ndonyaya yaari kuendera kumba kwanyu. Eish. Eh, Yeah. iyoyo ndonyaya yacho. Ah, mune dzimwe. Haatani. Private kuseri ka? Eh. Ah, baba. Haa, nyaya chaidzo chaidzo ndopasi. Because ndakatarisa nyaya yenyaya diki. Unhu hwake ihwohwo. Apa tasaone chinhu chawacho ichi. Maswera sei madam? Maswera sei baba? Taswera waswera. Itso itso. Kuikuko wauya uchimhanya kwakanaka here? Eh, Idzi bhutsu hapana. unenge unoita unoita mabhora. Zvokubata sei? Aiwa. Zvebhutsu dzake ka. Iwewe zvekungouya uchingojamba uchingoerekana wasvika pese pese magumbezi arikuda kuwachwa ariko. Utore magumbezi angu uwache. Ah, alright, no problem. Madam ndachikumbira kumbokuona ika paside. Kuniko Ameno baba kwakanaka pamusoro here? ndachikumbira kumboonawo madam paside. Kwakanaka here nhaita? Eh, kwakanaka. Ameno kunogona kunge kwakanaka kana kuti kwakashata. It depends on kuti muchatorwa nyaya yacho sei. Iwewe itaika iwe. Iwe ini handitombodi kana zvekujairirwa newe wazvinzwa? Unoda kundiona pasaidi kuti zviite sei? Unongedzera mwana kuda. Zvinozoita here kuti tell man? Zvinozoita kuti taure paside dzimwe. Kumunongedzera kudii kwacho? Usadaro mwana. Ameno pamwe ndongotaurira hangu panapa nyaya yacho. Iwe ke iwe. Iwe ke iwe. Uye utaure nyaya yako yacho tinzwe. Tinzwe nyaya. Ah, maita basa. Mandidhonza kudaro asi Aiwa. makanganwa here nai? Wota makanganwa. Aiwa kukanganwa chii? Iwewo uri kuuya kuzoda kutaura kuti kudii? Hausi kuona kuti tatiri busy tine zvangatitaura. Aiwa ndaona kuti zvinhu zvakakoshawo zviri emergency. Kwakanaka. Eh. Ndaida kukuudza kuti pamari yema10 mairi andakapiwa, pa5 yacho ndo yandarukiswa musoro. Saka Imwe 5 yacho bva ndoyandoda kuba ndanzania muchandipa kuti nditumire mbuya nhingirini kumusha. Vataura kuti hakuna kana kana shuga kana kana mafuta zvawo. iwe handika mwedzi uri Ndodhiri racho kupera randinaro. tokupa mari yako wotumira mbuya kumusha handika kwete kuda kundithreatena pamba pangu kuti zviite sei neiwe kuda kutondithreatena pamba pangu inini manje Haisi nhau yekuthreatena like. aiwa kawa kutondifurufusha nyaya tukangondiona ndine murume wangu mumba uri kupinda pawaya zvese hapana kana pausiri kupinda Ah. Panenge patokanganisika ipapo. saka mari yako ikangouya chete wotumira mbuya kumusha wotengera mbuya zviri kudiwa kwete kuti inini ndikupe mari imari yei yandinokupa ndotoshaya mufaro pamba pangu Kana handisi kumboti shayai mufaro ini. saka But chii pane chikuita? zvimwe zvimwewo zvokuti inini wacho ndinozoguma ndazarirwa ndabatikana. Nyaya dza kubva ndichikura kutaura chokwadi handisati ndambochengeta zvinhu zvihombe sezvandiri kuchengeta pano. Iwe iwe zvako zvongoerekana wangojambira pese pese ka izvi zvinhu zvihombe zvei zvauri kuchengeta wakatumwa uchichengeta kana uchida kuzvirasa kutora paunozvitsveta zvitsvete ipapo kwete kuzvichengeta mauri ini handakana mari yandinokupa shamwari mari yandinokupa ndiyoyo mari yauri kugarira pano idzi dzimwe dzese idzi mari idzi hameno unopedzerana nabamukuru vaunotamba navo noti neni handiti ndizvo Aiwa pandakutononge pamwe tese tangoningirina. Pakunetsa. Hameno kuti baba ndowabvunzawo here kuti ndomamirira zvakaita. Aiwa ndowabvunza nokuti ndikuchengeta secret kana ndakainzwa. Uchiuya pano Makaronga imi. Ndakakuudza kuti zvababa handitombodi kukunzwa uchitaura nezvababa siyana nazvo. Ukundinzwa? Kuronga kwatakaronga iwewe hazvinei newe. Kuronga nemhuri yangu. Handiti ndizvo? Ehe. Saka iwewe siyana nazvo. Focus zvebasa rako. Ndakanzwa muchironga zvekuenda kulodge one eye. Zvinzwa? Saka zviri kundinetsa kuti apa ava ndimukoma wemunhu. Ava ndameno kuti baba. Iwe iwe iwe. Nei? Murume wangu upikwe neipi? Kwese chidaro mandichengetesa masecrets enyu apa aiwa. Chii? Chopenga chokusikana iwe. Iwe. Kurwire kumwana. Iwe. Usanditi. Iwe unditi iwe. Chorwira mwana chii? Chorwira mwana. Iwe iwe nyaya dzako dzine dzida kuramba dzinetsa. Saka chii iwe dzoka utaure nyaya yako iwe. Haurambi chaurwira mwana chii aita sei? Unozoziva here chaunoda kuti? Ina sikuchizivei. Magona ende mandisunungura. Mandisunungura. Ndikuudza ndi zvakafanana handikuona kusei. Eh. Mambotaurirana. Eh. Handiti. Izvizvi. Mukungoita class asi unyatsoziva chaunoda kuziva. Panenge paine nhau dzenge dziripo baba. Zvakafanana nezvawataura. Ukangosiya vamwe ndi zvimwe zvichingo pavanoita. Munoziva titi handisi kuziva kana kusvika pakurohwa handizive. Mwari ngavandisunungure. Ndaona uchirwa ndono. Akachimwe. Handizive apa munoziva titi dai vandirova pada mazviri vanondirova panhova apa ndanzwa izvo ndinotsoro kurwadza. Ndosati ndinyatsonzwisisa kuti Exactly nei. Vandirova panhova dai vandirova apa ah, zvazvino apa vachirova munosana ndakaruga pakati pemusoro kudai. Very sorry. Handizivi kuti vakundivengere mukadzi wenyu mufunge. Of course vakati hanzi imhuri pfago. Sorry, hanzi mimu. Mashoko acho. Unozama hauna mabreak. Kutaura kwako unoziva zvinhu zvacho ka. Unozonyanya. Unofanira kupota uchinzwisisawo so. Alright, sorry. Zvikanzi hanzi imimi mune munoda vasikana. Handiti ndikati but ini nazvo zvandakavenga. Pamwe ndozvavari kundivengera. Inini alright, vane nhau dzavo but vakuchidzita dzangu. Zvakanaka here? Kuti nhau dzenyu zvakafanira kuti nhau dzenyu modzita dzangu. Aiwa ndiudze. Alright baba. Vakaoma. Unoziva Aiwa, kuri kupisa baba. Mvura iyi yanga isi kunyatsobuda zvakanaka. Inenge yavharwa iwe Zviri zvacho. kuitika muno. Ari kuswera. Kwemi muri kuitei muri kuitwa basa? Achisiya kachi handanchidya. Muchisiya makamira. Asi hausi kuona here zvinhu zvakadai? Aiwa munosiya makamira here? Munhu anofanira kusiya wakamira. Saka iwe handakusiya mufesi. Iwe wanga uchitaura kuti chii? Ita. Te handidi kugara ndiri under threat handiti? Mandiviga futi. Mundiseita shungurudzai vasikana. Mai! Mai! Mai kati! Ah! Dai Reza! Ayo, dautora foni yaReza. Dautora foni ya, daufonera Reza. Ndimuudze kuti mabasa pawakanditsvagira Mubva maenda mese, mubva maenda mese. Mochitaura kuti chii ipapa? Andina chandatautaurire. Saka chii changa chichiitika muri tu ipapa? Kana vange vachibvunza kuti ko nhai waroerwei? Zvanzi unokuwara here? Ndikati ndarohwa panhongoe. Ndivo vandibvunza vakati nhai anti hamuna kukuvara here? Iwe kwakaudzwa kuti chii? Ndikati ndakuvara. Wakuvara paini? Ndarova panhongonya. Iwe ke usaite zvinhu zvekuti ndide kukurova futi itai handidi zvekunetsana newe panapa handiti ndakuudza ita zvekuti uextende madays ako zvakanaka mwedzi wako upere izvi zvekunetsana newe handichadi Aiwa mete manje kana kuri kundirova motourayei? Aa mamiriro anga makaita apa Handade pano ivaya. Vakauya uchiita basa rako iwewe zvitori nani kubuda iwewe ukuvaavoid. Handidi zvekuramba ndichitaura newe. Havasati havo. Eh, havasati vakupfimba asi zvichaitika. Vakauya uri munomu unobuda. Ehe, handitombodi zvekuramba ndichitaura newe panapa itai. Asi madam pana uye dai mamaita henyu nokuti muchasvika henyu pakundikwadza kana kuti of course manditi ndienda hangu but secret yacho kuti ndirambe ndakaichengeta Tichazvigadzirisa zvinotinetsa kuti mama wani inini handisi kuzoti uyu urongwa hwamaironga nabamukuru wani bamukuru wacho ibrother yemurume wenyu saka maizoronga uyu out iyo yamaizoti maenda kunohodha mabhero zvaizofamba mushe here? Ita zvebasa rako. Ndiri kuenda kumashops. Usare uchivhura hombe panapa zvauri izvi. Nemaronga mari yeye mother. Mother dai mamaronga mari yeye mangondipowo. Izvi mbuya wangu ndandavatendei pane network. Ndichitebha kuti pamwe muchandipowo. Chero ngandowedzerwa kana neni 20. Amaona. Hazvibatsire kuti inini ndochengeta masecret evanhu mahara kunofuka. Mbuya wangu wanditambura. Nezvizvo zvinonetsa. Zvinonetsa.